asi tinoona kuti vanhu vaya vanombofarisa vachiti Fadzai Mahere aiwa ndipresident nekuda kwemaadvocate vanoita vachiti aiwa Fadzai Mahere ndiye achava the first vice president wechikadzi munyika yeZimbabwe. Aiwa vanenge vaona nokuti Fadzai Mahere anokipa record, anokipa track of maoccurrence ese anoitika munyika yeZimbabwe. Nokuda kuti aiwa pane picture raazongobura, aiwa picture rava kunyatso kubata vanhu veZANU-PF kuti aiwa zvavari kuita hazvisiri izvo. Sandapinda mashoko abudira achitaurwa panapa naFadzai Mahere nokuti bo subscribe like kuti na on the bell icon. Tipinda pahendo pake sezvamunoziva kuti aiwa aChivhayo is a controversial businessman ari linked nemutungamiri wenyika vemazondabdzo munangagwa. Tinoona kuti 6 years ago ari kuposta picture ra6 years ago ramuri kuona kanzi the Herald ranyorwa kunzi Chikurubi not full ED warns Chivhayo. Ndo zvamuri kuona kuti aiwa ED in 6 years ago aitsvaka Chivhayo nokuda kwenhau yainzi ndiye the Gwanda tender yemagetsi yezisa vazhinji munoiziva handiti. Muri kuona kuti 6 years ago ED munangagwa aitsvaka Chivhayo achinzi aiwa arifanira kuva kusungiwa, but tikuona kuti izvezvi the same Chivhayo iyeye ndiye atova a right hand man wapresident ED Mnangagwa. Ndo pamunozoona Baba Fadzai Mahere achiti we now need new leaders, nekuti anenge achiona kuti aiwa hapana kwatiri kuenda nekuti aiwa macriminals atova linked napresident wenyika. Mashoko ari kubuditsiwa panapa achitaurwa naFadzai Mahere anobva anyora achiti aiwa panguva iyi angasati anzi dzvi sezvamunoziva kuti paaudio yakalika aiwa aChivhayo aitaura mashoko kuti aiwa ndakati dzvi president ndakamubata president aiwa hapana kana zvaanondiita president I'm his son ndimwana wapresident. Saka chimoduze mafungiro enyu munoti kudi pamusoro pemashoko awa. Pinda comment section medu, musano subscribe, kulike, sinotina on the bell icon.